Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzipitika mZimbabwe zvakangowanda guys. Kana iri first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Yangu yakamira yakadai. Ndichigara ndichirara ndichitemwa nyora. Ndichifuma ndine nyora ndigeze kumeso kwairanga kugezwa kuchirwadza nekuda kwenyora. Musi wandakauya pano kanga kake chipiri ndopa zvanzi pane vane nyora ngavapinde munamato enyora ndopa tapinda munamato iwoyo ndopa tazodzoka futi svondo rapera ndopa tapiwa mafuta ndopa tazora mafuta ndopa ndakanoti mazuva ese ndaitorora ndakazora mafuta ehwai kuti ndisatemwe nyora. Mairara bakazora mafuta ehwai. Kubva musi wesvondo ndava ndatiregedzai ndiregere kuzora mafuta ndirare ndakadaro nekuti ndadini ndapiwa munamato. Kubva ipapo kusvika nhasi handisati ndatemwa nyora. Tingatitendei Mwari vari kutiwo vaisangana nechitiko chekushanyirwa navaroyi usiku, amen, vachizotemwa nyora mukati mekurara umu, amen. Chinova chiitiko chisina kuti mirei zvakanaka, amen. Mashiripiti asina kunaka, amen. Asi nekuburikidza nekuuya kuno kuna Mwari wamashiripiti matsvene, amen, takaitirwa prayer naprofet yekudisconnecta nyora kana maevil altars. Bwanzi nyora yaunotemwa iyaya ine kwainenge yakakonekta. Saka munhu waMwari wakaparidza mumwe musi wakati ndizvo hazvina kuti zvinhu zvakabata vanhu vazhinji, saka wakatiitira munamato first week, wakazotiitira zvemunamato wekuvhara weoil last week. Mama wari panapo wari kutestifya kuti ndaisangana nezvakashata usiku nditemwa nyora, asi kubva musi wakaitwa last prayer kusvika nhasi hakuna visit yaitika mukati meupenyu hwavo vachirota vachitemwa nyora. Ngativabatsirei kutenda Mwari. Prophet, our elder here wants to thank you. You did a prayer last week but one after you had preached about disconnecting our fellow congregants from evil altars wherever they are. You did our first prayer, and then the last prayer we did it last week. She has come here to testify that ever since you did that prayer, Prophet, she's no longer coming across nightmares where she is being visited by witches. She's saying that from that day onwards, last Sunday, everything, she's now sleeping well. She's no longer coming across nightmares. Everything in her life during the night life is now okay. She thanks you, Prophet.